Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika kuchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Mukoma nashi kuti nditi zvakatanga sei. I really do not even know, but all that I can say is that ndiri kudanana ne-cousin sister yangu, like she is my young sister. Apa tinotodanana mukoma, like we cannot get enough of each other. Ende mufunge zvenyu, this cousin sister of mine, she grew up overseas, then ndokubva azouya apo patainge tava kuma 21 years. What happened ipapo mukoma nachi ndezvekuti when we shared the same bedroom, ndakazomuka mukoma ndikabva ndaona kuti munhu ainge akaita kundi gukuchira. She was like hugging me like no woman's business. But to my surprise mukoma, ndakatonzwa kuti ndainge nditori very wet, kutotota, kutonyorova chaiko, ende ndainge ndichitonzwa kutozvifarira. Instead of me removing her hands, mukoma nashi ndakabva ndatoisa ruoko rwake uko kusikarudzi kwangu, and she was fast asleep. Mukoma nashi ndokubva tarara takadaro. Fast forward, iye akazodzokera zvake kumheri kwemakungwa ndokubva atoroorwa paya akatochata. She also got married to a man who is Zimbabwean, vakatoita family yavo, eniwo ndokubva ndazouya kuno kuSouth Africa. God blessed me and I found myself a very handsome man, murume anondida chaizvo. But what I started to notice is that nekufamba kwenguva ndakabva ndachizotanga kuti paya pandinenge ndivete nemudzimai wangu, mukoma, I'm so used kuti mudzimai wangu, because cousin sister yangu, I just call her my wife, na iyo anonditi her own wife. Saka I'm so used izvo zvekuti murume wangu, to me it does not exist anymore. Saka kana ndivete nemurume wangu ndinobva ndatanga kuita dry, like dry zvekuti zvinenge zvava kutorwadza. Ndainge ndava kungogara ndine yeast infection, like kana ukagara uchingorara nemurume uri very dry, unopedzisira wava kungobatwa nezvirwere zvakaita sevana yeast infection. Fine mukoma nashi, one day I was on a call with my sister ariko kumheri kwemakungwa, ndikabva ndati inini pane zviri kuitika kwandiri. Kana ndakarara nemurume wangu hapana kana chandinombonzwa. I feel so numb. Akaseka zvake akabva ati, you feel so numb. She then told me her own story kuti kubva zvaainge akaroorwa, she could not enjoy her husband until ava kuzotanga kuimagina. Mukoma nachi ndakarohwa nehana because ndakamubvunza kuti kuimagina chiiko naiwe. Akabva ati, whenever I imagine, do you still remember gore riya that night apo patakazongorara usiku hwose takatongohagana zvekudaro, like ndakazomuka makuseni acho ndakaita kunyorova and I knew kuti I wanted you. So akabva anditi pose apo paainge achirara nemurume wake kuti ange achitonzwa mafeelings unge afunga nezvangu. I did not even get shocked mukoma. Hana yangu yakarova, ndikaita kubvunda. Takaramba tichitaura pasina kana nguva mukoma. Tainge tava kutotumidzirana mavideos evakadzi vainge vachikisana, vachiita bonde, vachiita sei, kudzamara tichizonoita video call. Iyi mukoma baka moto musi wacho iwoyo, because takanakidzana for more than an hour tingori pa video call. Iye akararawo in her bed, I was also in my bed, tichingoratidzana mukoma. I felt as if she was there with me. So akabva achizotomanikidzira kuti ange achiuya kunoku. Since we are renting a full house, it was very easy. Akauya kuno nevana vake, asi murume wacho akasara. Ndakafara mukoma nashi. Akabva anditi ndasiya murume because ndikuda kuti ndike ndichizombospenda time newe. Zvataiita mukoma, dai kwanga kuri kunzi murume wangu hafarire kurara sezvaanoita, ngadai akatibata chete, taisara tiri mudining tichita sekunge tiri kuona hedu maNigerian movie. Vana taizoti kana tasara navo paya
kana ndikanocheka murume wangu ndikaona kuti zveshuwa arara, vana taibva tavadzinga mudining, taibva tazodzima malights emudining. Lucky enough uchibuda mudining kuenda kumabedrooms nekumaspare bedroom pane door that leads you into the hallway. Taibva tangovhara door iroro, taibva tazogara on the same couch and we will be in the same blanket tichasekunge tikuona mamovie. Koma apa tinenge tisina zvipfeko zvemukati, tiri busy chete. Mukoma nashi taiita bonde kusvinosvika ndega ndava kunzwa kuti ndaneta. Ndaizoti ndaenda kubedroom ndaitowana murume wangu achiita kudzifodora hope, ndobva ndatomuudza uyu cousin sister yangu kuti kana uchida handei futi kudining, todzokera futi kudining. Like we could not get enough of each other. She extended her stay kuno kumukoma for nearly 3 months. Ava kusada kudzokera. Ndakazomuti achidzokera sha, ndokubva adzokera. Izvezvi mukoma kudanana tinotodanana. Pane here murume wangu paangazombofungidzira kuti between me and my cousin pane zvinoitika. Like I used to lock a chat ndisingadi kuti murume wangu ange achirivhura chat iroro, but hapana kana chaanombofungidzira. Handiti anozviziva kuti she is my cousin, but ndozviripo mukoma. Ndinotodanana necousin yangu and sometimes totozvudza kutoti zviri nani kuti tinge tichizoroorana. I'm just thinking about my kids kuti ko kana ndikazoenda kuchando, what will happen to my kids? That is why I am still here kunoku kuAfrica. But dzimwe nguva anotombochema, kutochema pamavoice note achiti saka waramba here baby uya kunoku so that we can be together. I want to be with you. But mukoma, I am thinking of my husband. He is a good man, mukoma, a very good man and very hard to find. I really do not know what I am going to do. At the same time, I am in love with my cousin sister. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, hanzi I am in love with my cousin sister. Zvakangoma hazvo vedu we nyika yava kuenda kumagomoka asi ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamirira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndaneta kane, ndaneta neurombwa uhu. Dai kwanga kuri kunzi sekuru vacho ivavo vakandirombesa, handivatyi, ndaikwanisa kudzokera nazvo zvinhu zvavo izvi. But ivo vakandiudza kuti unokwanisa chete kuzodzoka after 10 years. Shuwa here 10 years ndichingopinda mumba nenhende shure. Ndakasvika pakurambana nemukadzi because ainge ava kundibvunza kuti naimiko chiko chiri kuitika kwamuri. Zvakangotanga one day mukoma nashe ndainge ndatobuda neimwe friend yangu. Patakadzoka paya then friend yangu akabva andidropa off. Mazuva acho iwawo ndainge ndisati ndava nemotikari. Sekuru vaya vakabva vandifonera vakabva vanditi nhasi muzukuru ndo paunotanga kutevedzera mhiko dzako kusvika makore aya awo atakatenderana akwana obva uchizodzoka zvako nezvinhu zvangu. So it meant kuti musi iwoyo mukoma ndaitofanira kutoti ndinge ndichitopinda mumba nenhende shure. At that time tainge tichiri kutoroja mune kamwe kamukuku. Ainge agere zvake mukadzi wangu nemamwe mafriends ake. Ndakaita plan mukoma. Plani yandakaita ndeyekuti ndakatanga kutaura navo paya, ndichitaura navo zvishoma nezvishoma. Ndainge ndichidududza ndichidzokera kumashure kuzonosvika ndichinomira padoo. Ndokubva ndaramba ndichingotaura navo ndichingovaitisa nyaya mukoma nashe. Ndipo apo pandakabva ndapinda mumba nenhende shure kudaro. Kana ndapinda mumba saizvozvo ndinofanira kuti ndige ndichizopfugama pasi. Ndokubva ndapfugama ndokubva ndatanga kudeketerera. But umwe asingazvizivi anotofungidza kuti ndinenge ndichitonamata. Saka mudzimai wangu akazongotanga kunotisa kuti this was a pattern. Ndaitomeka sure kuti ndinopinda mumba all the times ndichiita zvekudududza. Saka akabva anditi ko zvii zviri kuitika kwamuri mukoma. Takabva tatanga kunetsana, takanetsana kane mukoma nashe kuzonosvika namadhamu tichizorambana. Mushure mekunge tarambana namadhamu ndakabva ndazotanga kugara hangu ndiri ndega. Hongu ndine vamwe avo vandinodanana navo ende vanotondibvunza kuti ko umbori munhu akaita sei anopinda mumba nenhende shure. Ndiyowo confession yangu yandiinayo iyo mukoma nashe. Ndoda kureurura uye zvekare
kuurayisa vanhu kwandinoita. So mukoma inini ndakatangawo nezvemahonda fit. Ndakanotenga motikari dzangu pabhodha apo. Mushure mekunge ndatenga motikari ko mari yainge iripozve, ndokubva ndaenda ndikabva ndanodeclare motikari dzangu, ndokubva ndaenda nadzo kuzimu, ndokubva ndazodzipa vakomana. Ndainge ndiine vakomana vangu avo vainge vachindiitira zvemushika. Ndainge ndisitomborina kana basa nemari kukuudzai chokwadi, because mission yangu yainge iri yekuti ndinge ndichiuraya vanhu vanokwana ivo kuita 90. Hei mukoma, pane imwe accident yakaitika kukwekwe uko. Mukoma, accident iyoyo yakandirwadza. Yakakonzereswa neumwe mukomana uyo ainge achindishandira. Saka mukomana uyo akasimuka muzvishavane. Ndingangoti paakasimuka muzvishavane, it was somewhere kuma 3:3. He was very late. Apa he was behind target. Ainge achida kuti kana akasvika muHarare zvimwe kuda obva arova U10 achidzokera zvekare kuzvishavane. So mukoma zvakaitika ndezvekuti akati apika vanhu apo muzvishavane, motikari yake yazara, munhu ndokubva apinda muroad. Ainge achimhanya zvisingaiti. Ndaitomuona pane rimwe mira iro randakapiwa, ndokubva ndazoudzwa kuti nguva yainge yakwana yekuti vanhu vange vachizofa, because inini mukuromba kwangu kwandakaita ndinoshandisa zvekare ropa revanhu. Sofa vanhu vandaurayisa munyika yedu yeZimbabwe mukoma Nashe vanosvika ivo kuma 90. Ichi ndicho chokwadi changu chandiri kutaura muzuva ranhasi. Kubva zvandakaromba, maaccident mazhinji anokonzereswa nemotikari dzangu. Ende kana motikari yangu ikakonzeresa accident, panofanira kutoti pange pachitofiwa. Panofiwa kane mukoma Nashe zvekuti munosvika pakunzwa tsitsi, munokwanisa kuona vanhu vakaita kuremberera nepamahwindo. Faninge kana zvikanzi bhazi rinenge raita accident, vanhu vanoita kukuyiwa nesimbi dzebhazi kuita maminzimeti. Saka vanhu vachifa kudaro, iniwo ndinenge ndichitopawo zvinhu zvangu nyama uye zvekare neropa. But accident iyo yakaitika mukwekwe yakandirwadza kane mukoma. Apa ndini ndainge ndichitoona everything that was happening in real time. Ndainge ndichitoona kutoti motikari iyo zvayasvika pakati, imwe yacho yainge yakatakura vanhu vaifanira kuti vange vachizofa, yainge ichitobva in another opposite direction. Ndichitoiona kudzamara motikari dzedze dzichizonosangana. Saka wangu mufana uyo pacho paakazoda kuno overtake painge pari pacave. Mukoma Nashe, motikari iya payakada kuzama kuti inge ichinzvenga motikari yangu, ndokubva yanoita head on neimwe motikari yainge iri kumashure. Pakafiwa kani. Motikari iyi mukoma Nashe yakabva yanowira mugoronga zvekuti vanhu kuburitswa kwavo kwakatora nguva. Ende ndakafara because I knew kuti the longer that it was going to take whilst they were trapped inside that vehicle, it was going to give me a lot of people that were going to die on that same day. Mukoma Nashe, inini ndakachekeresa vanhu vanosvika kuma 90 through my accidents. Motikari dzangu mukoma, pose padzinenge dziri ndinotoziva kutoti there is a big possibility yekuti motikari yangu inokwanisa kutokonzeresa an accident. Ndidzowo mhiko dzangu idzodzo dzandinotevedzera. Above it all mukoma, ndakaudzwa neng'anga iyaya kuti ndinofanira kuti ndige ndichiti pose pandinopinda mumba ndinotoita zvekutodududza ndichifamba nenhendeshure kuzonosvika ndichizonopinda mumba. But now ndava kunzwa kuti ndaneta. Mweya yevanhu 90, you can just imagine kunetsa kwazvinoita kutsipika munhu umwe chete. Now just imagine kuti zvakanditorera nguva yakareba sei uye nemari yakawanda sei kuti ndinge ndichitsipika vanhu ivavo vanokwana kuita 90. Ngoma Nashe, ndareururawo. Kana kuri kunzi Mwari vanzwawo confession yangu, I am sure kuti Mwari vachasvikawo pakundiregerera. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu, please ndiziviseiwo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. 90 people erakomana, 90 people. Hanzi ndo vanhu vandakachekeresa.
Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Tell me what you think about his story. Zviriko here kuti munhu unosvika pakuchekeresa vanhu 90? Hanzi motikari dzangu sometimes they are not even involved in those accidents, but chinongoitika ndechekuti hanzi motikari yangu ndio inokwanisa kungokonzeresa accidents, ende hanzi panozofiwa, ende kana motikari yangu yakonzeresa accident hanzi panofiwa zvekurevesa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.